relating to Mudarageza. Mudarageza is not wrong. Akavhurira vana nzira yekuti ndo zviripo. Akava uchapupu hwese huri kuitwa nehurumende, umbavha, umondi, zvese. Akataura. Okay, kana imi maudzwa munoda kuti aite sei? Akubveka. Maura kuti iye ndiye anobvisa Mnangagwa. Asi akubvai. Manyeurirwa naMudarageza nyika yese kuti muzive ndo zviripo. Saka munoda kuti aite sei Mudarageza? Neeji yake yainayo iya. Ndo panda kumbobvunza vamaZimbabwenzi kuti takakwana here. Areti Mudarageza. Neeji yake yai akakuvhura nzira. Otherwise vamauto kanzi akati promisa kuti musi 31 musi wani ndimi mimi maiva vangu zviita not iye akakudzeka. Samuda kuti aite se moda kuti iye abate pfuti kunosvika paState House ndo zvamoreva. Hazi Benzi achigara kwaari ikoko ameno vamwe tete vanoti kwanzi ari muno muSouth Africa aziziva sei kuti ari muSouth Africa muno. Isati zisiti Mudarageza ari kupisa. Chero chatinonzwa zvinotaurwa naMudarageza ndo zvatinonzwa kuti ari kupi atizvinzwi. Toteerera shoko rake akatotaura kudhara umbowo hwake akapa. Chapter 1 akakuregererai kuti iye ndiye akakumbira uregerero. Ndakatadza. Kana mubhaibheri zvirimo. Atadza areurira unoregererwa kana mubhaibheri zvirimo. Chapter 2 akutsemurirai kuti ndo zvirimo umu mudanga iri randani naro danga remashumba nemataiga iri nemakarwi. Chapter 3 akakupai simba rekuti zvazvenyu kana achiti tinogona kumubvisa kureva iye pachake nepovhu yacho yeZimbabwe. Asi vanhu kuda kuona iye Geza wacho ko simba rake mashoko ake nde simba rake raGeza iroro. Mukateerera vaGeza muri mushawa, mukateerera vaGeza muchirova mazambezi muZimbabwe, mukateerera vaGeza vamwe vachingofunga kuti uya ninge achauya nguvai, ingwa boyfriend ingwa girlfriend. Pfungwa izo hadzitori mushe. Katanangana nechinhu 1 ndoda kumbokutaurira ini Mr D chidhakwa chikuru. VaGeza vakativhurira nzira apa. Nanzwa tete vachiti izvo hanzi izvo hazvingaiti zvimapato apa zvimapato. Yes tete ivo vari right. Ndopa example matimu ari muZimbabwe. Kuna nani? Vana Dynamos Caps, vana dzimwe dzemba bhazi, vana Scott chichi wati anditika. Asi kana kwakunzizvo takwenda Gold Cup, takwenda kuhondo yenyika. Kana kwakuna captain we Dynamos, captain we Highlander, captain we Scott kokoko ameno kana dziri mpavha meno vobata yoita one team. Yoita chi one team inonzi Zimbabwe yakunotamba kana yakunotamba neUK yakunotamba neAmerica neSenegal kana what China ameno ya one team. Ndo patiri kuleka ipapapo. Avatete vataura. Yes, azvirambizwi uyavhura chichanelo chake avhura chichanelo chake asi shoko ngarive 1. Kwata zvirova dundundu. Unity ndo iri kudiwa apa. Mudarageza pakakapedza oro akapiwa mota haasina basa nazvo mani. Akavhurira nzira muda kuti aite sei? Muda kuti aite sei? Kana mwana waMudarageza akataura he is part of the revolution.
yes, ane mvumo. Haasi kutaura ndakuti ndiri mwana wageza, ari kutaura within the theme of the revolution. Mupanzisa ini mndando ndiri kuti vanhu ngavaite one unit, zvapera. Kana rehondo ayehondo, kaisemura tisemurwe. Bhabheri rinotaura wani kuti vamwe vakafa vakazitendeka vakabata mapanga nematemo so. Why? Because haana zakarova. Isu tikaita unit, tikabatana, haana yezani PF inosemuka. Iko zvino mdhara gesapuwa mota yake nemaratora mamuna kuti aite sei. Enhazi kuitorera pakudini, but simu yake iri mumwoyo make. Haibvi akafa mupfungwa dzake. Zvakatoita basa guru. Munoti asagura nekuzunza. Imi muripo makati wawawa. Ndizvo. Mudhara geza akatema ndima kubva pano nekoko. Akakuzaya kuti mundima umo munda mune masora anobaya, neminzwa inobaya, nerukava runovava. Munotoite sei? Komi chisakura ikandima yacho nekuzunza. Ndimambo pari akutaurira kuti Yesu. Saka munoda kuti aite sei mudhara geza? Imi vanhu makaudziwa humbavha hwese hweZANU-PF, humhondi hwavo hwese, utsinye hwavo hwese, corruption yacho yese, kuba kuri kubiwa goridhe zvese. Zvino maziso menyu. Vamwe vakapanyurwa dzimba dzavo vakatarisa. Apa muri 20, munhu ari kudhiraivha zikatapirai 1. Makadini kukakata dhiraivha wacho kumuponda ari kupwanya dzimba. Vaikuburisirai mbatya makatarisa kubudzi zvikandwa murodhi makatarisa, asi muri 50-60 vanhu vari kuzviita zvitu 3. Zvofanana nezvezvo izvozvo zvokuti kwanzi muporisa anouya vari 4. Voponda munhu muporisa makatarisa netsvimbo. Madini kubata muporisa mumuponde iye. Masoja aripo avafana. Mamboona masoja anouya achiti kwanoda kufura. Vana veZimbabwe vari kurwadziwawo futi. Asika masoja ane mitemoka. Apanduka vabve vaziva kuti vese vapanduka. It's not easy. Haisi nyore. Zvinhu zvodiwa mapurani futi izvozvo. Mupanzisa. Ndiuza imimi vana veZimbabwe, ndini Mr. D. Musasora mudhara gezawo. Akupai platform yese. Asi imimi ndimuda kutanga kuti ini apa, uyu apa, uyu apa. Iyo nyaya ungotendekana iyo. Munosvike pino kutendekana kwacho. Madini kuita team yeZimbabwe rinotamba neChina. Moita team 1. Zoti dhani mozarenda mutongoisa pasi izvo. Mova moza tiri team inotamba neChina, with America, Senegal, Gambia or what? No zvikudiwa chete. Oh, all right. Apuwa mudhara geza mota yake atora. Atora. Apiwa. Of course. Anotoponesa ana Mwari kusafira kuhondo ikoko. Pamwe ndo chipo chake changa achengeterwa muupenyu hwake. Haazi kutora mari ndeyake. Ati ndezvenyika, ndeZimbabwe. Unotadza kutora sei? Azati ndezvangu izvi ndakazvirwira. It's not wrong. All right. Odenda ndiri Mr. D ndangozvitora ndatoti pamhai ndotoda nehelicopter. Kana ndege nemajeti ari kumhanya nembavha dzana chivhayo ndato zvese zvindiri kuzvida. Koti akambodhimanda kuti ndoda mabhodhikazi echi all right. All right. Takuona kuti akudhimanda mabhodhigard nhasi ndakuti ari inexam. Mazuva akazvitaura kuti ndodawo mabhodhigard. Takamutora sebenzi ndekuti anoada sei mabhodhigard. Anoada A.
ndizvo zvikanyadza chozvo hadi nhasi ari anda mabodyguard ndo zvaireva mota ngereke yapihwe ndeyake akairwira imari dzezimbabwe. He is never wrong and will never be wrong. Ari right Mundarageza. Isu takabwa platform vakomana ndimai yakadai ndakubvira kuti akataura kuti zvine masora zvinobaya zviri mumunda. Mudhara paripo moda kuti tichimupa baza yasakure nekuzunza. Zvakwa imimi vana Zimbabwe kuti platform yese makapiwa. Akada kudzoka amene kwari kana ari muhambi I don't know kuti ari kupi but pandoza inini pana mwari wake chake is very free. It's very free because akaita zvivindi akabatwa baba hafi kana mota yacho nemari kutambira. Yes, vandoziva kuti ndo chikara ichi but akasiya aleya foundation yese kuti ndo zviripo. Sa mamashoko amoda kuti Mundarageza aita anodarika zvese nepower yaakaita zvese nechenjedzo yakapa munyika kumunhu wese Zimbabwe ndeipi? Zvekutanga kutaura kuti yapirwa itaukangwa zvatiri kuda takuda focus nezvemota yapuwa Mundarageza ndeyake ndezimbabwe ndeyake ndo yakaendera kuhondo iyo ari right. Ndo andikuziva kuti ndendiri Mr. T ndatoda nendege futi. Why not? Paka akapedza ngatirege kuda kutaura zvagezesha. Paka akapedza zvemota zvainai nazvo ndeyake akairwira mota iyoyo ndeyake nezima dzacho dzakatsva ngapo dzimwe nyuwani futi dzimba mansion dzavanogarawo futi vapo. Yes, why not? Saka ndikuda kuudzai vana Zimbabwe ni Mr. D chidhakwa chemhepo isu ngatirege kuda kutendekana zvana Mundarageza. Isu ngative neambition, ngative negwara redu ratiri kuda mani. Izokuita front back izvo hazvina nemusoro wese. Kunyanya mimi vafana mimi ndoda majuvenile iwaya takaenda kuhondo tiri vafana mani isu kwemuri kuita basa rere mutori what for? Imi vafana imi vezva ndimi andoshora ameze Zimbabwe vafana kupera mana mageneral enyu mamadhara otherwise 10 what general what panapasina varipo vesa zvokunesa chi. Zvombo zvirimo kudhara izvo zvine vamwe venyu vafana varimo mumabharaki ndo zvombo zvacho. Moda zvombo zvichabva China kana Russia hakuna izvozvo. Ndo zvombo zvenyu ndo zvombo zvamakasirwa nambuya Nyanda zvirimo because zvirimo muZimbabwe. Hakuna mari ichabvisa kuti munhu anotsvaka zvombo zvitsvagwe from outside Zimbabwe. Zvombo zvose zvirimo. Ndo zvendiri kutaura ni Mr. D. Iyi nyaya yekuti Mundarageza wakaziva kuti gore musafetwa kweshumba ndokudzova kakweshumba ndokudzova kweshumba kwaiva kusimbisa isusu vana veZimbabwe kudzova kuti musi wakati kuti pazvivindi takurasa zvivindi zvese muda kusiyira Mundarageza imimi. Action ndimi vafana muZimbabwe mimi vese makadaro ndo action ndimi mafana kuita action not Mundarageza man. Ngatingware mbrain ngatingware mbrain. Ndakaenda kuona ne 17 years nini mupanzisa ndakura hansi mwana mudikini
Saka shoko rangu ndikuza vana veZimbabwe kuti imi ndimune basa rese kozi vagezi vakakupa platform vafane vezvimachanero zvavo. I don't want to do it. Handidi kuzvinzwa. Patana muite team 1 inonzi Zimbabwe. Kwete zvana herenda chi wati munga iya. Ndakupai example. That is why kuna World Cup kwakudiwa vanhu vanomirira kuti takwenda World Cup, takwenda gondo. Akusina kwanzi inini ndini Dynamos ndiri Caps ndiri chi no. Ivenga national 1. Finish. Kana marowa munorowa andi kwenda kumtambo ibhora. Ihondoka. Strategy ndio inodiwa. Ndati nini simba rekuti Zimbabwe itorwe riri vafana masoja aya but vanodawo futi vafana varumwa mutorirwa zviite one team. Yes, zviite one team. Vafana vasugara marokesheni ava vari kuenda kumabharaki vari kugara marokesheni ava nzara vanayo. Iwo unotanga kuti vhurumu anoziva kuti ndogurwa musoro. Vachiputika imimi vafana muri kunze mibudi itai moto apa muone kuti moto wacho unobhebha sei. Ndati hakuna futi inozobva out of Zimbabwe ichipinda muZimbabwe. Futi dzese dziri muZimbabwe. Mune futi dzakawandako. Munokwana mese vafana veZimbabwe uyake. Zvatopera izvo. Atidi nyaya dzakawanda dzekuda kurakidza kuti kwanzi indinorizina. Uchida kurizina pamudhara geza kuti apurwe mota atorere mari. Ndeke. Aina bva kuna Chivhayu kai. NdeZimbabwe. Chezana Chivhayu ndeze Zimbabwe futi. Inezana Chivhayu zopuwa mapenzi. Ndukuzeka today Mr. D. Zana Chivhayu zopuwa mapenzi. Benzi rongo tambirwa futi. Iya mudhara geza ndenyika nderopa yari kupiwa. Zvado dei makomrades yese vatoita zvavaita mudhara geza izvozvo mavovhetiwa. Yes. Nyika yakarwira ohwanda kubako uko. Muri yake haioni imba yakatsva akakupa platform. Moda kutaura nezvake kuti aitambirire mari iyoyo. Aitambirire imi chamaita chi budai apa. Murakidze Zimbabwe yese isati taneta nezviri kuitwa naMnangagwa mandio problem. Not geza. Munisa vana veZimbabwe. Ndini Mr. D. Chidakwa beta. Ndapedza nemi. Thank you.